kuti kureurura uye handisi kuparidza kureurura hausi mutauro mutswa ndonzira yatinoshandisa kana tachadzira Jehovha Mwari kukumbira kutadza kwatiita kuti Mwari atiregerere kuti rwendo rwedu neushamwari neukama hwedu naMwari hudzokere pakutanga nekuti Jehovha Mwari ndimuda vanhu zvakaitwa naAdhamu ari mupindi weijeni pakatadzira Jehovha Mwari Mwari atsama akabvisa rugare nekugarika zvanga zviri pamberi pake akadzokera kuna Jehovha akanamata ari pamusoro pedombo akadona adona akatora ropa rake akanyana ropa chipiriso pamberi paJehovha akati Jehovha ndora ndinaro ndowanda ndo chipiro chandakuigira kuti mundiregere pakutadza kwandakakuitirai Jehovha Mwari akataura kuna Adhamu akati ndichakuregerera kwapfuura makore 5500 makore zviri zvishanu namazana mashanu zvichidudzirwa aizoregererwa pakuuya kumwanakomana waMwari Jesu Kristu panyika achizotenga Adhamu neropa rake Afrika yedu vana vaIsraeri pavakatadza pamberi paJehovha Mwari pavakakumbira kuona naJehovha Mwari vakatanga kukumbira kuona naJehovha Mwari Mwari akati ndaimoreura zvakaipa zvenyu endai mozigera mugeze mukweshe miviri yenyu muye musina tsvina pavakasvika pedyo vagwandume gomo Jehovha pakazviratidza kwari vakatiza asi ndovanga vakumbira kuti Mwari avaitire tsitsi vataura naJehovha Mwari tisavechizwa Afrika yedu Amen. Saka kureurura haisi nzira yekutanga hatisi tisazvitanga inzira yakateswa naJehovha Mwari kuti agone kudzokedzana navanhu uyu atumwa kunyika yeNinivhi Jona pakatumwa kunyika yeNinivhi vanhu veNinivhi vaita zvivi zvanga zvanyangadza pamberi paJehovha Mwari Mwari akavarayira kuti vareurure kureurura kwavakati vakazvinyima zvokudya vakafuka masaga vakaurukuta madota mazuva ano manomwe vakarega kuzarura nezvipfuwo zvavo Jehovha Mwari akavanzwira tsitsi Mwari akavaregerera saka kureurura haisi nzira itsva Afrika yedu vese vakatadza pamberi paJehovha vakadzoka pamberi pake Mwari akavaregerera nesu kutadza kwatakaita kwose pamberi paJehovha Mwari tikareurura Mwari anotiregerera nokuti ani naani akarurama akadana Jehovha Mwari Mwari anonzwa uye Mwari anomuregerera pane zvakaipa zvake ndozvakataura akati ani naani akatadza ngave tichitaurirane usikanzi ani naani akatadza kunyari zvivi zvake zvakatsuka semucheka mutsuku ndichazvinatsa zvigochena samakushe emakwai saka hapana chivi chinonzi chikuru pamberi paJehovha Mwari ndosatati kuna Mwari zvitaure netsitsi dzako dzose uchimudza iye zvinokumanikidza haati atanda ani Mwari haadzingi ani naani anouya kwaari nezvivi zvake haati azvidza ani haana waanosema kuti zvivi zvako zvinosemesa kana zvinonyadza anongoregera bedzi haati azvidza kunyari nomunamato womumwe nomumwe wedu hakuna kutadza kunonzi naJehovha kukuru nokuti ndiye akatuma mwanakomana wake Jesu Kristu kuti kufa kwaakaita noropa rake rigone kusuka zvakaipa zvedu Afrika yedu nekuti nguva yachava takunamata kuti Mwari ati tiretsitsi tigone kuenda kudenga haisi nguva yakunamata tichitarisa kuti ndiri kufadza vanhu here nokuti Pauro wechasi akataura kuti dai ndaida kufadza vanhu handizova muranda waJehovha Mwari nemuranda waMwari Pauro muAfrika aireura zvakaipa zvake pamberi paJehovha Mwari achimuregerera nokuti kunamata nokureurura ndozviviri zvinoita kuti munhu adzokere pamberi paJehovha Mwari wofamba tsika nditsikewo naJehovha Mwari oita seasina kumbotadza nekuti kuna mapasa avapostori Jehovha anoti nokuti Jehovha haana kuzorega kurangarira kutadza nokudarika kwatakaita pamberi pake asi anorayira kwese kwese kuti vanhu vatendeuke kana vanhu vareurura Jehovha akavaregerera votanga upenyu utsva asi votendeuka vorega kurangarirazve zvakaipa zvavanenge vakatadzira Jehovha Mwari ipapo zvava zvisikwa zvitsva poromwa zveAfrika akazotiitangiro dzeAfrika Afrika yedu saka nguva ino tinoipa kuvanhu vose kuti vanhu vazvireurure anonetswa nezvikwambo ngaarege kuvanza ngaabude pachena ndinonetswa nezvikwambo ndinoti kana ndakavata murume wanga asipo ndinorota ndiine murume asi pandinozopepuka zvinoita sekuti ndandine murume Afrika yedu vanonetswa neuroyi ngaarege kuvanza ngaabude pachena munhu achipa kuti ini ndinonetswa namadhimu neuroyi ndinorota ndichifamba panzvimbo dzandisingazivi uyu mufananidzo ndinorota achitsanangura zvazvinoita chaizvo chaizvo Afrika yedu vanonetswa namadhimu noupombwe ngavareure zvimwe chete izvo kuti Mwari atiregerere Afrika yedu tirege kunyara vanhu nokuti munhu haana denga raanotiisa
tirege kuvenga tirege kutongesa vanenge vareurwa asi tivabatsire kuti vadzokere pamberi paJehovha Mwari kune vachabatsira Afrika yedu kunyari vanonetswa nenhamo nokuti kuna madhimoni enhamo Satani paakakandwa panyika kaya nezvose zvinonyangadza munhu nezvose zvinovhiringidza nokutambudza munhu kuti munhu arege kutarira kuna Jehovha asi kuti munhu aseke nokutuka Mwari wake ndosaka Jehovha akazoti ani nani akatadza ngauye tiyanani Afrika yedu saka pakureura musavanza zvakaipa tevere kumbira zvamunoda kuna Mwari Mwari anotipa nokuti akati ndiedzei kuti muone kuti kudenga ndingazaruri here mahwindo ekuti ndinoburusa maropafadzo okuti munoshaya pokuaisa Afrika yedu nezvipo zvokuimba zvinokumbirwa nezvipo zvokuparidza zvinokumbirwa nezvipo zvokuprofita zvinokumbirwa panguva yekureura nokutenda kudzai Jehovha kudzai Jehovha
mawe makorokoto. Makorokoto. Makorokoto.